Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kuuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Mhuri yeZimbabwe, nhasi ndava nenyaya inorwadza, nyaya yemukadzi anonzi Nyasha wekwaZvimba, uyo akafa mushure mekunge adya huku yakange yadya mushonga wemakonzo. Mhuri yeZimbabwe, nyaya iri kurwadza. Mukadzi uyo ari kunzi akange aisa mushonga wemakonzo mukitchen make umo maigara, munova maigara chibage chaakanga akohwa, mhuri yeZimbabwe. Saka runzi akanga aisa mushonga wemakonzo kuti makonzo afe aidya chibage ichi. Zvisineiwo, zviri kunzi muzuva rinotevera akasiya door rakavhurika remukitchen umo, mukapinda huku two dzaaichengeta. Huku dzake two dzikapinda mukitchen. Ndopadziri kunzi huku idzi dzakadya mushonga wemakonzo uyu. Dzadya mushonga wemakonzo, huku idzi padzakafa, iye haana kuziva kuti huku yafa, dzafa nei. Saka ndopaari kunzi akabva huku idzi bvaadzibika, bva adya. Mhuri yeZimbabwe, zviri kunzi akatanga kuchema nemudumbu. Saka paakaenda ari munzira kuenda kuhospital, ndopaakabva ashayika. Mhuri yeZimbabwe, inyaya inorwadza, nyaya inonzwisa tsitsi, mhuri yeZimbabwe. Tinongokurudzirana, mhuri yeZimbabwe, kuti tisadye zvipuka zvinenge zvafa zvega. Inyaya inorwadza, mhuri yeZimbabwe. Tinongoti dai mweya wemukadzi uyu wazorora murugare, mhuri yeZimbabwe.